Ringetimbofara unongozova mari dzedu kana dzangopindawo timbonofara naamai naadzimai. Timboona kuti zvakapera sei. Skana. Mwari vanosumudza marombe kubva muhuruva. Chokwadi. Ndiani aiziva kuti muchachena kudai muupenyu hwenyu? Unoziva kuti chii? Bhero rakubvuma handiri kunyeberai. Kugona chete kusarudza mabhero muri shasha. Kungoti hembe yakadai nganzi yabva mubhero iyi. Iwe hapana chinoshamisa mubhero mwanangu. Imimi makatokura musina kana chekupfeka. Asi pakangouya bhero tari. Aiwa musandibata ini mofunga kuti hembe dzakabva mubhero. Aiwa sene nawo. Aiwa. Hey, sene nawo. Zvinoshamisa zvekuti mapfeka mabhero. Zvinoshamisa here. Iwe unofungidzira kuti jaketi rawakapfeka iroro ringave riri rekeshi iwewe. From the store. Ibhero chete $2.50 pabhero. Matochena so kutochena ikoko. Ndokunonzi kugona kusarudza bhero. Zvichashamisa zvekunzi bhero. Azvishamise zvezvi. Munhu wese kana dai ane post yepamusoro unongoda riri bhero chete. Bhero. Hanzi mother. Harisi bhero. Ndiani munhu anganditaurira kuti harisi bhero? Munhu wese anenge akachena akamanga zvimati tongodya kuti bhero chete. Mabhero ega.